kutewera kweseko nazizako mosimbira ndotondera kundivira pamchinjiko weKalvari ona Jesu wanditungamira mrendo rese Kwaziwai vanhu vaMwari. Ndinofara zvikuru panguva yamangwanani ndichitaura kwamuri mose. Ndiri kuona zviso zvauya kuzonamata Mwari. Bhaibheri rinoti ndakafara pavakati kwandiri, handei kuimba yaJehovha. Udza uri pedo newe kuti nhasi iSabbath. Ngative nomufaro. Toda kutenda Mwari zvikuru neboka rauya kuonamata Mwari. Navose vari kunamata Mwari vari panzvimbo dzavari makorokoto kumuchinjikwa. Bhaibheri shoko raMwari rinoti nyange urumba mako usarega kunamata. Ndiri kukuverengerai vhesi rinowanikwa kuna Luke 12 vhesi ra32 tichaverengegwa. Inoti musatya henyu imi kapoka kaduku. Amen. Nokuti baba venyu vanofara nokukupai ushe. Aha, mano kawedzera kuuya kuno kitawa speed dziwande. Bhaibheri ratiro musatya henyu imi kapoka kadoko. Nokuti Mwari anofara kukupai ushe. Ndoda kuudza hama inodikamwa, nyangwa urumba mako uri 1, ramba uchinamata Mwari. Mwari anofara kupa ushe
vanhu vasingatyi kunamata Mwari. Ndioga unofanira kunamatwa pamazuva edu. Saka Bhaibheri rati musahla imwe kapo kakadoko, Mwari anofara kukupai ushe. Panguva ino yamangwanani, musoro wedu wenyaya unotiwo pedza gwendo wakasimba. Haleluya. Pedza gwendo wakadi. Finish your journey strong. Ndakamboverenga umwe murume wakanga ane vakomana 4 vaigona kumhanya, vakatsvaira zvikoro zvose zvokwachivi vachimanya relay. Vaimanya 400 meters. Dzaizikamwa kuti inyanzvi. Vakatsvaira machivi, vakandotsvaira zvishavane kuzonoti kuGibo Stadium kuchiredzi. Kwaivavo nedzimwe dzainzi nhoro pakumanya. Vakasvikako vanhu vakaungana, vamwe vakakwira mumiti vachiona relay ye400 meters. Umwe nomwe wakanga achitanga wakapuwa chitanda. Wokutanga vaibva kwachivi mari yakaiistate neyaipedzisa. Waistata taimupa nickname yainzi zvousiku. Kana akasimuka waita haumuoni, wainzi zvousiku. Wakapuwa chitanda, vakamuona anga akasungira dhuku mumusoro. Vakanzi on your marks. Chipfuti chakarira kuti pa. Vakadaidzira zvousiku. Vakangomanya before 100 meters. Wakanga achiwedzera gap. Vakomana vachisara. Nhoro dzechiredzi dzikati dzamutevera. Vakadzingana achindopedza 400 meters. Aipa umwe wainzi famba nemhepo. Vakasimuka naye vakomana. Achinotena 10 papa vane gap inenge yoda kukwana 100 meters. Vakafamba naye waipuwa waivana we3rd. Iyeye wainzi famba famba famba. Ainonga achita zvimanharu shoma shoma chidayo, asi wanga usingamuwani. Achizopa wokupedzisira. Uyo taiziva kuti nyangu akasiyiwa unovabata, akapuwa chitanda ndokutarira vari sure, ndokuvamirira achijoga so. Vachisvika ndokutanga kudayo. Akarova 100 meters achindopota ndokuvasiya. Asara ne100 meters akasimuka. Tikakuza kuti wawina. Takamuona odzisa speed. Vanhu vachikuza manya naizvo. Achizopindigwa nevenhoro dzechiredzi. Akawira pasi. Asara mamitasi mashoma. Takagwadzwa zvikuru. Vanhu vose vakaridza mhere vakabata makodzi. Chakakonzera kuti asiwe iri mhare yokumanya. Haana kutrena mazuva aindiwa kumacompetition. Akaziva kuti ndiri mhare. Saka akarelaxa. Musi wokumanya zvakaramba. Moyo waida zvakaramba. Ndatini pedza gwendo wakasimba. Gwendo gwatinago gunoda kufambwa wakaguta. Bhaibheri shoko raMwari riri pachena kuti vachapedza gwendo vanenge vana Jesu Kristu. Mukati mokurarama kwedu, nzendo dzinofambwa nemitova yakasiyana siyana. Dzimwe dzinofambiwa netsoka, dzimwe dzinofambwa nemabhasikoro, dzimwe nzendo nengoro, dzimwe nemotikari namabhasi, dzimwe nendege. Gwedu gwatinofamba kunofambiwa nokutenda. Vakorinde wechipiri chapter 5 pavhesi ra7 inonzi hatifambi nokuona, tinofamba nokutenda. Tinotenda kuti rimwe zuva Jesu Kristu anouya. Tinotenda kuti zvivi zvedu zvakaregererwa pamuchinjikwa. Hatifambi nokuona, tinofamba nokutenda. Tiri kuverengegwa Timoti wechipiri chapter 4 verse 7 na 8. Tega munhu waMwari. Ndagwa kwakanaka. Ndapedza gwendo gwangu. Ndachengeta kutenda. Inda kune imwe. Kwainapo ndarwa kugwa kwakanaka. I have fought a good fight. Ndapedza gwendo. Chinokosha hama inodikamwa. Handi wakatanga uchinamata. Handi wakatanga uri muDhachi, muSavadha, muRoma. Pedza gwendo. Enda ufani kupedza wakabata munhu. Pedza wakabata Jesu Kristu. Pedza wakabata kutenda kuri mushoko raMwari. Haikona kutenda kwechechi kuti chechi yedu yakati
tinonamata tisina bhutsu, chechi yedu yakati tinonamata namaparavara. Kwete, bata shoko raMwari, upedze uri mushoko raMwari. Ndova pedza gwendo. Ndati kunofambwa nokutenda. Kutenda chii? Shoko raMwari. Kutenda chii? Muna Jesu Kristu wakafa akamuka. Kukanziko gwendo kwatinago kwakatsuka moto, kwakatsuka mubururo. Hakuzgo kutamba kune hondo, kuna matikiba, kune mikwidza, kune nzizi dzinoda kuyambukwa. Vakakomboregwa vanoziva gwendo. Ukaruziva unosungira magagada okutenda kuti chinouya chinovoneni. Regai ndikuudzei vanhu vaMwari, Pauro nerimwe zuva amunozovatirai vagandanga atendeuka wakaziva gwendo gwacho. Ndokubva ati rimwe zuva ari muchijeni chake chaakapedzisa zvorema. Mabasa 27 pavhesi ra10 tega mukomana. Akati kwavari, ndiPauro, varume ndinoona kuti gwendo gwedu kuchava nokutambudzika nokurashikirwa kukuru, zvisiri zvomutoro wechikepe bedzi, kwainyangwe noupenyu hwedu hucharashika. Hamuna kupawa vanhu vaMwari. Kukaenda Pauro ndinoona kuti waiziva gwendo gwedu kuchava nokutambudzika, zvisari zviri zvechikepe chete, even noupenyu hwedu. Hama dzangu dzinodikamwa, gwendo gwedu kuchava namatambudziko. Tichatambudzika navana vomwadoro nokusvita vanje. Ndati tichatambudzika navarume voda magirlfriend samapere. Tichatambudzika nezvigwere. Gwendo gwedu kuchava nokutambudzika. Asi batirira kuna Jesu kusvika murufu. Kwai ndigokupa korona yako. Ticharashikirwa hama dzinodikamwa. Ticharashikirwa nyangwe noupenyu. Ticharashikirwa navabereki. Vana mai vedu vachafa, vana baba vachafa. Gwendo kuchava nokutambudzika. Ticharashikirwa navana, ticharashikirwa namabasa. Ndati ticharashikirwa nehama dzapedo. Tinogona zvakare kurashikirwa nehama pakutenda nokuda kwenyika inoi. But shoko rinoti unobatirira kusvika pakuguma uchaponeswa. Ndoda kuti muzive kuti gwendo gwedu wakafanana nogwendo gwaIsraeri. Mwari paivabvisa munyika yeGipita achiinda navo munyika yeKenani. Shoko raMwari rinoti Mwari apindira obudisa vanhu vake, akavabudisa nechanza chine simba. Vakakomboregwa vanoona chanza chaMwari. Bhaibheri rinotiro Farao akamboita nharo, asi rimwe zuva mashu dzakamunetsa, dzakazara nyika yose, akasavona pasi, kwai dzikazara nomudzimba. Ndokubva Farao ati, Exodus 10:8 kusvika 9 inoti, tega munhu waMwari. Yes. Nokudzokera kuna Farao ndokubva ati, itai munonamata Jehovha. Tega munhu waMwari, famba. Asi vachaenda ndivananiko? Mazviwaeresa kana. Kwanzi Farao unoti tanetseka nemadambudziko munomu, chiendai munonamata Mwari wenyu. Asi mubvunzo wakabvunza muHedheni unoti vachaenda ndivanani. Mwaziva mubvunzo uri kwiye. Mubvunzo unobvunzwa nomuHedheni kuti vachaenda ndivanani. Faireva Faro waiti kana wakatarira vanhu vana vaIsraeri maJudha nesu maGipita tafanana. Unovona vane moyo wokuda kuinda here. Tarira mapfekero avo maGipita vopfeka vakasama senyika. Ndivanani vachainda? Tarira mabatiro avanoita varume vavo, vanovabata sezvana zvemombe. Kana akabika sadza unoti ndorogeza kusingi nendanyara newabva kubasa nendabvako. Vachainda ndivanani? Kana ukatarira madiri avanoita madhirezi vangofanana navanhu venyika. muHedheni unobvunza vachainda ndivanani? Kana ukatarira hasha dzavanoita, anoti kana ndikatsamwa ukada kundirevera kuchechi ndinoheduka. Vachainda ndivanani? Mararamiro avo, manyimiro avo, kunyima nomunyu wedhora 42. Vava kunyima zvakadai kufanana namaGipita. Saka Farao unomubvunzo kuti naiwe Mozisi naAroni munondidetserei? Vachainda ndivanani? Hauoni mazhiri avo? Tarira mavatiro avanoita navakadzi, tarira zvavanoita, zvivi zvavanoita, n'anga dzangu vodzidavo. Vachainda ndivanani kana wakatarira? Hama dzangu dzinodikamwa,
kana vateremenemetiravo vongonamata unyangwe zvitombi kana vana vakagwara vanopota vachiinda kun'anga nokuvaprofita vachainda kana wakatarira ndivanai. Moses was very brave. Hallelujah, sakani. Moses unoti tega muno. Moses wakati. Yeah. Tichaenda na wakuru wetu. Hallelujah. Na wakuru wetu. Na wanakomana wetu. Na wanasikana wetu. Tichaenda na makwa yetu. Mwari ngavo unomuwai. Dongorera ipapo pa verse 23. Bible inotiro. Moses unoti tichaenda na vana vedu. Navasinasikana vedu, navakwasha vedu, namadzimai edu, neng'ombe dzedu tichaenda. Hama yangu inodikamwa pagwendo gwatiri kufamba. Usafamba woga, hausviki. Famba nevana vako, famba nomukadzi wako. Kana uchiverenga pamphlet naye ngaaverenge. Kana uchimukira munamato ngaamu, kana wakandakawana zimu hedhende wautoindi. Itobatsira nai. Kana wakati ndenda kuchechi wako waenda kudoro, itobatsira hausviki. Gwendo gwedu hatisi hama dzedu, hatisi vakadzi vedu, hatisi vana vedu, hatisi navakwasha, hatisi nezvipfuwo. Mombe dzako dzofana kunamata Mwari, mari yako inofana kunamata Mwari, bhengi rako rofana kutsigira basa raMwari. Vakakomboregwa neinda nezvose, nokuti pane fuma ndo pane moyo. Vakakomboregwa noti kana toinda heaven ni Canaan, ndineinda nefuma yangu yose nezvandakapiwa naMwari. Kukanziko tega mukomana pandeenda kupa pachapter 10 ipapo verse 23. Havana kuonana. Akwira pamusoroka 22. Akwira pa 22 kapani nyaya yapo. Verse 22. Akatabanudzira rokugwa. Ndowaka. Kudenga. Ndobva paita dima. Yes. Rikaita mazuva matatu. Iya. Havana kuonana. Hapana wakasimuka. Mazuva mangani vanhu vangwani. Dima racho rainge ringabatika. Kana Mwari obudisa vake kunoita zvinhu zvikuru kwemakore kudano kwana maviri kana matatu. Hakuna wakanga asina kuvhara pachimuromo. Mwari ari kuda kubudisa vanhu vake. Hakuna wakagura kuchechi, hakuna wakagura kumabasa. Dima rinenge rinobatika. Dzaiva hasha dzaMwari dzokubudisa vanhu vake. Hama dzangu tasvika pakadaro, kana Mwari obudisa vanhu vake, zvinoonekwa nyangwe nomuhedheni kuti chiripo chava kuda kuitika. Kwaya vana kuonana ndokubva Farao vati kudi tega muno waMwari. Ipapo itiemedi sangari. Kwaya vana vaIsraeri kwakanga kune chiedza. Unoziva tiri panzvimbo yatasvika pano nenyika. Vokuponeswa vanoona, vasingaponeswa hakuna chavonekwa. Vanoimba vasingavoni, vanonamata vasingavoni, vanowana nichiita michato vasingavoni. Vakakomboregwa vanonamata vachiona. Nguva yapera unouya. Ari pedo nokutsika gore, kudaidzira zvapera. Wakanaka agara akadaro, wakaipa agara akadaro. Namata upedze gwendo, uri muna Kristu. Wakasimba ugoti ndiye watatamirira. Tega muno waMwari aenda kupera. Iya akati kudi. Hallelujah. Ngadzisa waibona paita nyaya. Farao manje wakagwa na Satani. Farao wakagwa na Satani manje. Kukaiva komana endai. Asi pamunonamata siyai ng'ombe, siyai makwai. Zvanaendai nazvo. Waiziva kuti hakuna kunoindwa. Pane moyo, pane fuma, ndo pane moyo. Isa moyo wako kuna Mwari, nefuma yako ukatungamidza kuna Mwari, moyo uchatevera. Haleluya. Hakuna unotsigira basa raMwari uchasara kudenga kana akaisa moyo wake. Bhaibheri shoko raMwari noti kwai toindai asi makwai siyai. Wogwendo wokuponeswa. Usasiya makwai, usasiya huku dzako nyangwe zvimabhuroira ipa chegumi, usasiya nyangwe chikambani chiduku chamatomatisi ipa chegumi. Ndiko kuti upedze gwendo wakasimba. Wasvika ere paverse 24. Yes, 26 pana mashoko. Kukaina na Moses kudi. Yeah. Yes sir. Hakungasari kunyangwe nehanda. Mwari ngavogwe. Eka. Chatingana matisa nacho. Kukanzina. Kusvika tasvikako. Bhaibheri rinotiro tichaenda neng'ombe dzedu nyangwe nehwanda 1 haisari.
vakakomborerwa nenda nezvose zvavo. Nyika yeKenani yava pedo. Gwendo guchapedza vanhu vanovimba naMwari. Norangarira vasvika paRed Sea. Vakati cross over and possess the land. Vakati kune mitimba nyoka. Hakuna chinotaurwa naMwari chisingagoneki. Kana Mwari akatirega doro rinoregeka. Kana Mwari akatirega pfambi zvinoregeka. Kana Mwari akatirega kupfeka sebenzi zvinogoneka. Zvose zvakataurwa naMwari zvinogoneka. Hapana chinobudisa ziya. Asi Satani unoti mitimba nyoka. Kusamwa doro mitimba nyoka. Kusasvita mbanje nokurembedza mabhurukwa mitimba nyoka. Shoko raMwari rakati vose vakagunun'una pane zvandakataura kuti imbai nziyo dzeZioni musaimba dzenyika havapindi Kenani yokudenga. Vose vakadhauta kuti Mwari wakatipfeka samaKristu isu tichapfeka savamwe havapindi Kenani. Handi munozova 22 and above. Mwari wakapedza akarovera mubhadha pasi akati havapindi. Muripo here? Kwakapinda vana vakazvarigwa muzhira. Unoziva zvagwa muzhira yechiKristu. Tiri kutofamba vanotenda kushoko raMwari vari kuzvagwa patsva ndo vachapedza gwendo. Shoko raMwari rinoenda mberi rinoti iro kana ukatarira panapa vari pavakakona kupedza gwendo. Murume wainzi Loti hoyo pacha wapinda muSodhomu. Musamura ndo matava ngochandidza vako vanotorana vakadzi vavako vanovendana semhuri vavako vanotuka vakadzi vavo nokurova nokunyima mari vavako. Tava muSodhomu chaiyo. Vakomana vedu kungonyenga unotokisa nokubata mazamu asati arovora. iSodhomu chivi chinosemesa Mwari. Regai ndikuudze vanhu vaMwari maziso ava kuona pornography. Chivi cheSodhomu. Shoko rinotiro Mwari anakuparadza Sodhoma asina kumbopinda kundohwitinesa. Abrahamu wakanamata achinamatira mwana womunun'una wake Loti. Haleluya. Vose vachaponeswa. Haubudi munyika ino usina kuita witnessing. Pamapuwa stand panapa nyika yose vakapoteredza vanofanira kuwitnessigwa kuti unobuya uye mpapatidzwe rupavedzo rwechokwadi muchengete zuva chairo riri mubhaibheri. Vose vachaita witnessing ndo vachapedza gwendo. Simba hadzipedzi vanongoimba vagere havapedzi gwendo. Kuchapedza vanoita basa raMwari. Shoko raMwari rinoti Loti akaibuda. Ndiri kumanya pa19 verse 17 ngirozi dzakabata mavoko handizvo dzikavasvita pabhodha ndokubva ngirozi yakabva kudenga nemeseji yaMwari ikati vabudisa kusheteka. Tiza nokuda kweupenyu sacheuka shure kwako kana kumira pabani rose. Tizira kugomo urege kuparadzwa. Mai waeresangano. Shoko raMwari rinoti tiza nokuda kweupenyu hwako usamira pabani ndati usacheuka shure. Verse 26 inotiyo Loti mukadzi waLoti akacheuka ari shure. Usava shure paprayer band. Ndati usava shure pakuimbika pazvagu munompiro. Usava shure pakuti amen kushoko raMwari mani. Usava shure kupinda masmall group. Iva mberi always kuzvinhu zvaMwari. Ndo vachapedza gwendo. Vanoha kuvava kana shoko richitaurwa. Vanoti Mwari uyai tagadzirira. Takumirai kwamakore mazhinji. Uyu wakanga ari shure kako. Akacheuka akakona kupedza gwendo. But ambobatwa mavoko nengirozi. But wakarukonewa. Wamboimba nziyo dzeKenani. Wambobatiswa profesi yechokwadi. Pedza gwendo munhu waMwari. Kana uchidzidza vaHebrew vasikana vane 10. Shoko raMwari rinotiro kwai vakanga vakamirira chikomba. Vamwe vashanu vakapedza. Vashanu havana kupedza nokuti havana preparation yavakaita. Kana ukadzidza Moses akapedza gwendo munhu waMwari. Hebrews chapter 11 pavhesi ra22 inoti Moses akura waramba kunzi mwanakomana womukunda waFarao. Akati zviri nani ndiitigwe zvakaipa navaranda vaMwari pakufarira zvivi for a season. Chivi chenyika inoti for a season. Regai ndikuudzei vanhu vaMwari chivi hachina dura chino rufu. Vakakomborerwa vanotsvaka Mwari. Akati zviri nani titambure navanhu vaMwari pakufarira kuzvivi kwenguva doko nemhakei. Verse 27. Come on, 26. Ifuma huru pakufuma kose kwa Igipita. Teka munhu waMwari. Mamuonere Moses akapedza verse 27. Nokutenda akabva Igipita asingashi. Ndoaka. Nokuti akatsungirira somunhu anoona. Kwai akabva Igipita
asingahli akatsungirira somunhu unovona chisingavonekwi. Hama dzangu dzinodikamwa, namatira kupedza gwendo, ende pedza wakasimba, usagunun'una mukati mogwendo. Iti Jesu anoponesa, Jesu anopa, Jesu anorapa, Jesu anosunungura. Hapana chakaipa chinowira vanhu vaMwari. Kana wakadzidza Deuteronomy chapter 2 pavhesi ra7, Israeli yaiva mugwendo tega mukomana. Deuteronomy chapter 2 pavhesi ra7, tenzende itungamire mokati mezviyedzo zvemanada andebata shendemwe dombo ndewege ishendemwe motunga tenzende. Roma verse 7 inoti tika muno mwani. No, chapter 2 verse 7. Jehovah Mwari wako wakaropafadza pamabasa amaboko ako. Iye unoziva kufamba kwako. Unoziva kufamba kwako. Famba munhu waMwari. Jehovah Mwari wako ari kuverengwa kuka Jehovha unoziva paunofamba. Uri kufamba nomurenje, usifamba nomuna matsotsi, uri kufamba navanhu vachiona vakashama. Kwai unoziva renje rauri kufamba akakuropafadza, ukaziva pfuma yevhangeri, batisa kusvika hwamandayarira. Mukomana, kubva ipapo torupedza sei? Samson. Yes. Samsoni akaberekwa zvakanaka. Hallelujah. Hakusi kuberekwa zvakanaka kunoita kuti upedze zvakanaka. Mai vakaudziwa anengirosi, Manoa asipo, mai vakataurigwa iwe uchava nemimba. Paitika crisis muIsraeri, hapana vatungamiriri. Ndada kuti iwe ubereke mutungamiriri. Ndobva Samson aberekwa. The Bible is clear. Vakapiwa nediet. Hainei kuti haudye nyama. Kana ukakonwa kuidya ukasapedza mushe, unogona kusakirosa. Samson akasiya nyama ari mimba. Vamwe vedu takaisiya manje manje. But mai vakanzi hatidi kukuonai muchidya chunhu chakashata. Vaitodziwa nemurume mabinge inhasi kanzi hamudye ichocho nekuda kwechamakataura. Mwari anga anetseka nekuda kwevaFiristia. Akati handidi kutanga nevaFiristia nemunhu aberekwa. Ndoda kutanga mimba. Na Jesu pachake anetseka nenyika ino. Akati handiwi ndiri murume mukuru, ndotanga mumimba. Akapinda mumimba, akagara mumimba yaMaria. Let me talk to someone. Zvawatanga gwendo. Pedza. Kwete kupedza bedzi, pedza nesimba. Indapana vatongi, ndopadhiri. Pana vatongi chapter 16. Ndoda kuti uverenge kubva pavhesi ya ndoda kuti uverenge vhesi andiko. Ndoda uverenge vhesi 15 ndashamisika nechifeve. Verse 15. Verse 15 ndashamisika. Aya hasi mashoko ekucheche ba. Mashoko echifeve. Terera maritso. Kwanzi kudii nechifeve. Iye akati kwaari, Ya. zvino ungataura seiko uchiti Ya. ndinokuda kana mwoyo wako usinganditendi. Mira. Hasi mashoko echecha. Kana makambowanza parimwe nzvimbo, pandatarisa Delilah achitaura, ndati mwana uyu akaita sei? Anoti izvo, iwe unoti kwandiri, unondida sei kana mwoyo wako usinganditendi? Delilah ari kutaura chinhu chikuru padapa kusangana naMwari. Hongu munoda muri kuimba nziyo, but zviri kundishamisa. Muri kuimba but mwoyo yenyu hainditendi. Tandana nasei mwoyo wako usipo. Delilah ari komplaina kuna Samson, wandinyepera nguva yareba, asi woti unondida. Zvinofamba sei kuti munhu anoda munhu anomunyepera? Haamudzi chokwadi. Let me talk to someone. Kana chida Mwari, let's tell the truth. Kana chida kunamata Mwari, ngatimire muzvokwadi. Haridaro here Bhaibheri kuti pane mwoyo womunhu ndo pane pfuma. Delilah ada kuzova pane pfuma yesimba. Anomubvunza mubvunzo wakanaka. Asi audziwa ukandisunga ukadai odambura konzi wandinyepera. Asi everyday noti unondida, iwe usingadi udzishuwa. Pari kubva simba rekukora kwako ndepapi? Kuvunza kuti uri kudya kupi mazuva ano. Kana uchinyepera Mwari uchiunza dhora unombuda sei?
Ari kuvunza kaDelaila. Ndamuda musikana uyu. Aite zvekutamba dakuda kuna action. Ari kuti kana uchindida undiudze shuwa. Tizere nevanhu vanoda vanhu but vana vanyepera. Havaudzi chokwadi. Kanzi Samson kwayo akafamba naye ndokubva Samson azodudza. Unoziva kuti Samson anamboudziwa naDelaila. Ndotiverenge vhesi ya 18. Yes. Zandishamisa. Yeah. Kwanzi kudi Delila. Zvino Delila wakati aona kuti wamuudza nemwoyo wake wose. Yes. Mira. Delila kumwe kwese akakomblena. Yeah. Samson ataura. Yeah. But after ataura pamusoro pelove. Paakabata panyaya yerudo, Samson akaona kuti handichina matiziro. Chokwadi. Ndotodura. Yeah. Kana chiita zvokunamata vanhu vaMwari, ngatitei nyaya yerudo naJehovha. Amen. Kana tada Mwari, hatinodura. Ichokwadi. Hapana chinovanda. Ende Delila anamboda kuverify mafacts. Akanyasa kumucharira, akaona kuti ichi ndo chinonzi chokwadi. Panda nchinyeperwa. Ndobva kwanzi kuti ndobva atanga kutaura zvese. Yeah. Akatuma munhu kundodana madzisha aFiristia akati, kwira henyu kuno nguva ino, Yeah. nokuti wandiudza nemwoyo wake wose. Hey! Ipapo madzisha aFiristia vakakwira kwaari, vakauya nemari mumaoko avo. Iye vakamuwatisa pamabvi ake, vakadana munhu kuzoveura mhodzi. Nomwe Samson haana kugerwa naDelila. Ichokwadi. Samson akagerwa nemurume. Ichokwadi. Avete. I want to show you something. Yeah. Kana ukavatisiwa pazvidzwa naSatani, unogerwa. Samson akavata. Handizivi hope type ipi iyoyo. Ndinoona kuti mweyeshi yange yapindira. Yapindira. Unoziva kuti pandaiverenga actually it's true. Let me show you what Ellen White says about it. CG, Child Guidance, page 408. Listen to what Ellen White says. The demon of intemperance is not easily conquered. It is of giant strength and hardy to overcome. Cover kwanza. Temperance and self-control should be taught from the cradle. Yes. Upon the mother largely rests the burden of this work, and aided by the father, she may carry it forward successfully. Imoti viseo manapke nda visao mwete majute manapke. You have a duty aided by the father. Amen. This is spiritual prophecy. Amen. Vanhu vaMwari musazvenge basa. Kwanzi mai torai rupande rwekudzidzisa temperance. Ichi hachidliwi, izvi hazvitaurwi, izvi hazviitwe, gara zvakanaka. Taiudzwa nevabereki vedu, taiudzwa vachimbotsiura, musikana agara akadaro. Vana mai vachidzora kuti upedze zvakanaka. Amen. Kana tikasiya maduties edu, sangano raparara. Umwe neumwe paduty rake as a mother take a leading role kudzora temperance kwayo kuvana. Amen. And then panaverenga kwanzi vakamugera vakamugera 7 dread rakagerwa from birth. Anambogerwa akagerwa kuvasikana. Yeah. Ndokwakagerwa. Vanhu vari kugerwa kuvasikana. Tine vadhara vechechi vari kugerwa. Makore ese aya very okay. Yeah. Ukati kubusiness straight, ukati acheye program yekuchechi very straight, anogerwa kuvasikana. Ndoko anogerwa anouya asina chiro, mhepo yopinda. Mai havapo, baba havapo, ari kugerwa. Ndakandikutaurei, if you are not careful unogerwa. Kusara wangu webarabara. The church kana kasachenjera tinogerwa nekusaziva kwokuswera nepekurara. Samson ana kugerwa agere, akagerwa avete. Vanhu vari kugerwa avete. Pekurara ndo pari kugerwa vanhu. Vanhu vavagerwa vari kubasa, kana kwavira ndo pari kugerwa vanhu. Tine vanhu vanovata vanoenda kubasa vodzoka kwazvo, but havamuki vari kwazvo, vari muka vasina vhudzi. And then do you know what was the symbol
yevhudzi. Vamwe vanofungidzwa kuti dread zvinoreva hovepo hwamwari. No. Samson akanga paakaudza Dherira kwanzi simba rako rinobvepi. I was disappointed na Samson. Very disappointed. Actually, Samson was a judge. Anga atumwa naMwari kuti apedzise mission yekuparadzwa kuvaFiristia nenzira yesimba. Mwari akati vaFiristia vari kufunga kuti Israel haina power, saka ndoda kuraisa just one man anovauraya vapere. Handidi hondo inokatadza nyika yese, just one man. This is why pakaiswa chechi pano, just a small group inofanirwa kuparadza Firistia. Amen. Yes. Samson aiti kana zvaipa vakomba guta, aisazarura gedhe, aisimudza gedhe. Aisazarura gedhe Samson, aisimudza gedhe, unorisiya mugomba. Kusumudza gedhe rese zvokuti imi kana muchiti pane magadhi, hatarisi magadhi, anongosimudza gedhe rine intercom, osimudza unosiya mugomba. Ukaona asimudza gedhe, imi munofanirwa kusara muchitora nzvimbo, because kana unodzoka hapana nosara. Mwari akanga akainvesta muna Samson kusumudza magedhe adiabhorosi kuti vhangeri ripinde. I don't want to justify issue yehondo yeminda, but I want to tell you what I think about hondo yeminda. Varume nemadzimai edu anga akavharirwa mapurasi vasinganamati Mwari, ndobva Mwari vazarura magedhe, ndokubva minde yatorwa. Haina kutorwa zvakanaka, but izvo vhangeri rapinda mumakomboni. Tave nemachechi mumakomboni, vaiudziwa zvokuti nemurungu hauindi kana kuchechi haunamati, yanga iri Igipita. But tave nemakereke mukati memakomboni. Mamusingafanirwi kugara Bhorodhero, maikusvika kuno nei, maiperera kumabvuku nekutafara, but Mwari wakazarura magedhe. Ezvino modzikwa, modzikwa. Mwari akavabvisa kuti vai vachiti hamufambi muna fest, hamufambi muna fest. Zvino maakufamba muparidza vhangeri rekunyepa muri muna fest. Mwari adzura magedhe. Muri kufunga kuti simba riri muvhudzi. Ndo zvaifungwa naSamson. Aifunga kuti simba rake riri muvhudzi. Oudza Dherira kuti simba rangu riri muvhudzi. Kunyepa. The power is not muhair. There is power somewhere. Amen. Kana uchifunga kuti une power, vata. Ndopachoziva simba riri kubva kupi. Sometimes we are tempted to think that tinazo. We have power to control. Even the church is iri muruoko rwangu. Zvokuti ukaudzwa zvokuita unoramba. Uchifunga kuti ndine power. Hauzivi kuti pane one day uchavata. Ini handikukunyepera naMwari. Pese pandaiona semufundisi wedunhu, ndikaona Eudha vachinetsa nekuita nharo, ndoziva kuti pane chitema chavari kuvika. Chichabuda. Hakuna munhu ari pabasa, ari kurima anonetsa muchairi. Ukaona achinetsa, kureva kuti chaheka hachina kubata, ari kupota achidla mundima. Pane vazhinji vandakati regai vakadaro, zvichabuda. Ende Mwari vakakuitira ngoni, zvinobuda pachedu. But kana akasakuhwira ngoni, zvinobuda pafront page nevhidhiyo. Zvakadzugwa magedhe eBhorodhero. Izvo muri kuramba padhuze neblue roof. Mwari vakazarura magedhe akadzurwa kuti mupinde. Movhara magedhe kuti vhangeri risapinde. And then the Bible says, akagerwa ndobva kwanzi uyai. Ukaona kwanzi uyai vapedza. Datuverenge paverses 24 or 25. Ukaverenga ndinoinzwa kuti ndivo. 24 inoti kudei. Zvino vanhu vakati vachimuona, vakarumbidza Mwari wavo. Hey, Nokuti vakati, Mwari wedu akaisa mumaoko edu muwengi wedu, nomuparadzi wenyika yedu wakauraya vazhinji vedu. muri kuinzwe? Samson abatwa, musi wakabatwawo. Ndoda kutaura nevana vangu vari kuimba panapa. Inozwa pana chikuona munyorwa so. Ndanzwa misodzi yangu ichiuya. Kuti vakomana ndo vafana vachapedzisa shokwadi. Murabe makadaro vakomana. Vakomana vanoziva kuita zvinhu zvavo vari straight, vachinamata Mwari vakasununguka. Mazarirwa mukana wokuti mutiimbire takanyarara. Musafunga kuti munoimba stereki, but Mwari watidzikamisa tikunzwei panguva yenyu muchirumbidza Mwari. Take that as a blessing. Work for God. Muchine power. Bo simba richapera. But I want to tell you, mazera enyu ndo atambudza Israel.
munogerwa vakomana. Mukatambira kunonyudza munogerwa. Pane vazhinji vakaenda vakasadzoka. Bhaibheri soko remwari kuti apedza kugerwa ndokubva amutswa. Unomutswa usisina power. The Bible says akati ndichamuka semazuva ese. Ndo vhesi yandanjida iyo. Weionere ndichamuka semazuva ese. Inoti kuti verse 20. Akapepuka pahope dzake akati, hey, ndichabuda nguva inovo sapane dzimwe nguva ndikazvisunungura, asi wakanga asingazivi kuti Jehovha wakanga abva kwaari. Changa chabva harisi vhudzi ndi Jehovha. Simba haribvi muvhudzi. Vhudzi was just a sign yekuti kana chiwa dreads ichidai anozesa kuti Mwari ndinaye ari kundichengeta. It's not like riri mudread. No. That's why vanhu vazhinji vachiparidza vhangeri kunyepa kuti kana une vhudzi rakareba une mweya yechina. And yet vane muparavara vari nguva mweya yechina. Satani haagari muvhudzi. Mwari haagari muvhudzi. But Mwari aida kurangaridza Samson as the hair was growing. Akanga aida kurangaridzwa kuti you are a Nazarite. Amen. You must maintain mission. Yekuti Israel ikunde Filistia iparatswe. Zvimwe zvatopiwa naMwari idread. Mwari akati pamadread akasiyana, mamadread takapaka panza. Pamunoti tahihi muchiri driver idread. Kuti kana makufamba Mwari waita nyore kuti mufambe muchienda kuzvinhu zvenyu kuti vhangeri rigoita nyore. Musafunga kuti simba riri mumotokari. Hamuso mune simba. Simba riri kuna Jehovha. Unoziva kana wagerwa ndopa uchiona kuti haidi. Amwenye hamusi kure nekumisa zupuko. Safunga zero vanorimisa vanorida muri padhuze. Don't until I have somebody wandotora ngari akataura statement akanga akumisa zupuko. But I donate motokari. Chipa vanhu mota. Misa zupuko. Ndakachema. Chitaura naye I cried literally. Mwari ngabva. Amen. Ha, ndichaita zvandasingoita. Mwari atama. Samsoni yangu Samson. No power. Heaven has left. Oh, how I love Jesus. Amen. Verse 26. Just 10 verses after. 10 verses after. Amen. What does 26 say? Zvino Samson akati kumukomana wakanga akabata ruoko. Vamwe makanga amauti taapapi. Samson atoindiwa naye mustadium. Mucathedral. Makanga makakura. Vanhu vakati toda umboti Samson ambotitambira. Maziso abviswa. Paisiwa mimanzi. Kuti Samson atambe. Ndiri kutaura munazari waMwari ari kutambisiwa nevahedheni vabereki vasipo. Kana ukasiya Mwari uchanotamba mubereki asipo. The Bible says vakamutambisa vakanzi yaudzani vakanga vachimwa vachirumbidza zvimwari zvavo. Mavanzwa pavhesi ya 24 vachiti Mwari wedu wakunda. Kana uchinge wagerwa wageresa Jehovha. Kunonzi Samson akabva akumbira umwe mukomana. Haleluya. Akati mfana uripo kanzi ndiri pano ndinewe kanzi ndizendamise papila. Remba inoi. Come on mkonga mafuri. Ndoda pila remba inoi. Ndopa ndouti undizendamise papa. Famba. Chakaita kuti Samson ati ndizendamise papila. Yeah. Akanga aneta nokudzaniswa Hallelujah. Hallelujah. Hapana here unganetavo nokudzaniswa na Satani. Hallelujah. Isimbise henyu. Hallelujah. Kuva inobetsi. Imi Mwari nditsi. Amen. Nditsivire meso angu maviri kuna Afisia. Mira. Mira. This is a prayer. Haasi kunamata kuvhudzi. Chokwadi. Hallelujah. Samson dzakuziva. Yeah. Simba harisi kuvhudziba. Akanamata kuna Mwari. Amen. Akati Mwari ndabviswa maziso mairi. Asi ndamira pamapila mairi. And did one pillar. Each pillar for eye. Pillar rimwe for ziso. Wabviswa maziso mangani munhu wamwari?
kana abva mira pamapila uparadze musasa wa Satani. Mbiru sunda mapila. Amen. You know, Samson paakamirapo hana kwadhonza akasairira. The Bible says papane over 3,000. I'm reminded of 3,000. 3,000 ndorangaridzwa musuya pa Pentecost. Amen. Apo vadzidzi pavakavingwa nemweya mutsvene. Ndokubva 3,000 vaponeswa. Hallelujah. Ndoda kuti muone Samson kuuraya 3,000 kwaiye kuponesa Israel 3,000 times. Because vaFilistia vakanga vachidzivisa vaIsraeri kuti vatore nyika. Chokwadi. Tinodziviswa naDiabolos kutora nyika inouya. We must stand pamapillars at Diabolos and we must destroy the strongholds of Satan. Unonzi akasunda. The Bible says paakasunda imba yakatanga kuti Chokwadi. ndokubva zvadzika zvese. And then he says one more time, Amen. ndipewo one more chance. Ndoda kutaura nekereke pano nevakatarisa chirongwa. Chokwadi. Usatamisa mukana kana vhudzi ramera. Amen. Ifanawo. Vamwe vanobva vati Samson akaita suicide. No. Samson's mission was accomplished Amen. by destroying the Philistines. Actually, the Bible says, verse 30. Naizvozvo vakafa vakaurawa pakufa kwake. Vakanga vari vazhinji. Yeah. Kuna vakaurawa iye achiri mupenyu. Hallelujah. This is why Paul achiti. Yeah. Kana ndikafa, kana ndikararama, handisi wako Satani. Amen. Kufa ifuma, kurarama ndimwari. Saka kana uchinge wapiwa mukana wekuti idiye zvinowapiwa chance, sati zvokutamba Amen. destroya musasa wa Satani. Chokwadi. Samson kunonzi akaita mukurumbira panhamo than pakurarama. Chokwadi. Hatisi parufu here vanhu vamwari. Tiri parufu rwekushayiwa mari. Ita mukurumbiro wevhangeri. Chokwadi. Parufu gweekonomi ndo rufu gwaSamson. Ita mukurumbiro wevhangeri. In other words, Samson anu dai kuchinzi aimuka ainzi dai wakanga uchifa uchimuka taida kufa kudarika kurarama. Chokwadi. Amen. Yona shamwari, yona mate. Amen. Umboti ombishana. Amen. Tinamate nemuri yaMwari. Amen. Samson Yes. akapedza zvine simba. Yes. Ndoda kukumbira hama dzinodikamwa. Amen. Vane shungu nokupedza 20 dzamabasa. Verse 24. Bhaibheri shoko raMwari rinoti finish strong. Amen. Simba iroro riripo. Muhondo yatinayo kupedza gwendo. Unogona kupedza koga. Yeah. Kwai nazvakazarurwa 12:11 ivo vakamukunda. Yeah. Hallelujah. Amen. Satani anokundika hama dzangu. Amen. Ivo vakamukunda vanhu vaMwari vakamukunda neropa regwayana uye neshoko rokupupura kwavo. Amen. Havana kuda upenyu hwavo kusvika pakufa. Amen. Hama dzangu gwendo gunopedzeka kana wati ndomira neropa raJesu. Amen. Inzwa rugwaro rwatiri kuverenga tinamati. Mabasa 20 verse 24. Yeah. Ina mashoko aPauro akasimba inoti kudii. Asi handina hanya noupenyu hwangu. Handina hanya noupenyu hwangu. Ndochokwadi. Handihudi. Yeah. Amen. Kuti ndipedze gwendo hwangu nebasa randakapiwa naJesu. Hey. Hatina kupuwa basa ramakuwa. Chokwadi. Hatina kupuwa basa rokuvenga vanhu. Hatina kupuwa basa kudya zvegumi zvaMwari. Hatina kupuwa basa rokuromba. Takapiwa basa rokuparidza. Chokwadi. Uye handina hanya noupenyu hwangu. Chokwadi. Handihudi. Chandinoda kupedza basa randakatumwa naMwari. Amen. Regai ndikuudze hama dzinodikamwa. Chokwadi. Vanhu vachapedza gwendo vanoti even so come Lord Jesus. Vanoti either or ndikafa ndinofira mumavoko aMwari. Amen. Varipo here vanoti ndoda kufa
ndiri mumavoko aMwari, ndoda kupedza gwendo pamwe uchabuya uri mupenyu ugoti ndiye showati atakamirira. Kana uripo wadi kusumuka netsoka, Mwari akukomborere, Mwari akukomborere, Mwari akuitirei zvakanaka, Mwari akuitirei zvakanaka. Pastor Namatai. Ngatinamate. Baba wokudenga tinomutendai pamangwananano. Tazviona kuti gwendo uku gune mukwidza, gune matero, gune matombo muzhira, but matidzidzisa tinogona kuyambuka. Toda kunamatira mhuri yenyu pamangwananano kuti zvatakatanga tokumbira tipedze zvine simba. Hatidi kugumira pazhira sezvakaita vaIsraeri, vakapera pamara, vakapera mugwenga nenyoka, but vakasara vashoma, vana Caleb nevakaberekwa muzhira, vakayambuka nyanza tsvuku, vakayambuka even Jordan, vakapinda muKenani. Todawo kuti tipinde muKenani, timiseiwo pamapila. Nyika ino yatidzanisa zvakwana, vana vedu vatambiswa zvakwana, tagerwa. We are praying in the name of Jesus. Give us power to destroy the strongholds of Satan. Timire nemi Mwari. Mapila eupombwe ngasundwe nezita ra Jesu. Mapila emakuwa, mapila ekunyima, mapila eusimbe, mapila ekushora nekutarisira kereke ya Mwari pasi ngasundwe. Mapila emufaro kudarika rufaro rwekukunamatai ngazvisundwe nezita ra Jesu. One more time, Lord. Yes, Lord. Zvaramera vhutsi, simba haribvi pafuma, simba rinobva kudenga. Simba haribvi pakufunda, simba rinobva kudenga. Samsoni akazvisiva, anganyepa kunatherira, akati simba riri muvhutsi. Mwari mukamutaritsa, kunyange une muparavara, kana ndadzoka ndadzoka. Dzokai changamire pamhuri yenyu, muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen. God bless you. Ndamirira Jesu kunechengamedza pamusha wake wekudenga, nguo chena nemaremba nezviremba, wakaenda kukatirira. Ndinoda kufamba munyika yewana waMwari wedu, nekoyemba yapote chafamba werupone nezolo rwa Jesu. Kure kumusha ndabvunza murindi ati usiku huri kupera kwakuda kuedza usacheme kurumidza mutevere kusimbira muchasvika mukupenya hakuna kupera ndabvunza. Muimbi werwiyo anotaura pamwe chete nesu vadikani achiti kure sei kumusha
ari kunzunzutira, ari kuvavarira kuti anopinde mukati memazambara, ari kuona makomo nemachinga edenga, ari kuona mumi mukati memakomo, ari kuvavarira achizuva tsoka. Rwendo rwareba kwabviwa kure, asi kunoendwa pava pedyo. Simba rava kuita serapungudzwa nekuda kwekureba kwerwendo. Saka anoimba rwiyo achibvunza kuti kwasara mamaira manganiko kuti tipinde mukati memazambara, kwasara kwakareba zvakadiniko kuti tinoona tenzi namuponesi tichimuona usu neusu. Vadikani, mukati mepasi rino tadzungaira, tapota-pota mukati memarinda, mukati mezvipatara tichirwarirwa, mukati mekuparara kwemichato, vana vasingateereri. Kure sei kumusha, tinoda kuzorora, tinoda kusvika pana tenzi namuponesi wedu. Vadikani hama, hakusisiri kure kumusha, nokuti murindi anoti kunze koda kuedza. Tava kuvavarira kupinda mazambara, nekuda kwaizvozvo ngatichitsungirira. Tinozorora tasvika, usazorora tichiri mukati menzira mudikani, asi ngativavarire tipinde mukati memazambara. Nekuda kwaizvozvo ngatibatanei nemuimbi werwiyo tichipinda nekuvavarira kupinda mudenga idzva nenyika idzva, munogara kururama, musina kusvimha misodzi, musina kupungura mhere, musina kubatwa maoko, hamuna kana nechirikadzi, hamuna zvibibi, hamuna kana utera nehurema, hakuna chero chinovhundutsa nechingatyisa. Tichapinda mukati memazambara. Tinofanirwa kuti iwe neni tipinde tiri tose vadikani. Ngativharei maziso tinamate, tichivavarira musha unouya. Ngatinamate vadikani. Jehovha, muri kumusoro kudenga, tinokutendai nekuda kwetariro, tariro mhenyu, tariro inofadza, tariro isinganyadzisi. Tafamba rwendo rwakareba, tinonzwa kuneta, tinonzwa dzimwe nguva kukahadzika, tinosangana nezvakawanda, asi tinotenda nekuti musha wava pedyo. Tinokumbira muchitipawo simba, Jehovha, rekuti tichipinda mukati memazambara, tikokorodzei, tisimbisei, tikurudzirei, tisimbisei, tipinde mukati meruponeso rwenyu. Tinonamata Ishe, toda kuponeswa tose nemhuri dzedu, toda kuponeswa nevatana nevadiki vedu, tinoda kuponeswa tose takaringana. Tinokutendai Mwari nekuda kwenyasha dzenyu, nekuda kwerudo rwenyu. Muzita raIshe Jesu tanamata nekutenda zvino nokusingaperi. Amen. Kumusha ozviedzo zvakapera, tisu tasvika kumusha. Kumusha kwakasununguka, hakuna usiku mangana, ibasi ndinoda uyo musha, ndinouchembera musha usina kurwadza, wondoda kusvika musha usina kurwadza, wondoda kusvika. Tenzira rikumusha ndengiro zidzake, hakuna chitemayo kana nezviedzo, zviyodze kumushayo ndodzinzwa munzeve, kuti ndofunga nemusha ndinobva ndachena, kuti ndofunga nemusha
vekumusha vanondidaidza urombo zverufu hazvisopindimo onyika inodiwa iri kumusoro Kristu tiunze kumbusha werudo rwe Kristu tiunze kumbusha werudo rwe vagari vekumusha vanondidaidza urombo zvenerufu hazvisopendi onyika inodiwa iri kumusoro Kristu tiunze kumbusha werudo rwe Kristu tiunze kumbusha werudo rwe Kristu tiunze kumbusha